vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai: ininiwo ndakaurayisawo murume uyo wandainge ndichidanana naye. Mukoma nashi zvakaitika ndezvekudai: murume uyu pandakatanga kufambidzana naye ndainge ndisingazvizivi kuti iye was a family man, munhu ainge atori nemhuri yake. But nekufamba kwenguva manje pandakazofind out, ndakabva ndataura nefriend yangu ikabva yanditi it was time for me to let it go. But nekuda kwekuti I was so deep, ndikabva ndazviudza kuti no, zvainge zvisingaiti. I was going to try and fight for him. Worst of all, pandakazofind out kuti ndainge ndava nepamuviri. Zvinhu zvinogara zvichindirwadza because ndinoti kana ndakatarisa mwana uyo wandakazozvara mushure mekunge murume uyu azoshayika, mwana uyu ndogara ndichingoti saka zvinoreva here kuti mwana uyu achatokurawo asina baba, haambofi akaziva baba vake nekuda kweizvo zvandakaita. So takati tichifambidzana kudaro, friend yangu yandiudza kuti iwe dai wasiyana nemunhu uyu sezvo wazofind out kuti nguva yose iyi ainge achikunyepera. But ndainge ndava kutorojerwawo kuka nice place uye zvakare ndichitopihwa mari. Ndo pandakazoti ndadzokera kumusha ndikabva ndaenda kuna vatete vangu ndikabva ndati tete, ndo nyaya iripo, saka ndikufanira kuti ndinge ndichiita sei? Vatete vakabva vati no, do not worry mwana wehanzvadzi yangu, ndine zvimwe zvandiroda kuti ndinge ndichizokupa. Saka vatete vakazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizomirira paya pandinenge ndiri kumaperiods, ndo pandinobva ndazoshandisa mushonga wacho uri mushonga wekumupfuhwira. Zvino mukoma nashi uyu murume ainge ari munhu uya wekuti aifarira stere kungogara achingoita maexperiments, achida kunwawo zvinhu zviya zvekuti ainge achizosimbisa musana wake achinditi plus iwe uriwe zera richidiki, ndofanira kutoti ndinge ndichitokuimpress, otherwise ndinokutorerwa nevamwe varume. So mukoma ndaingogara ndichingomati it is fine. Zvino ndakabva ndatowana mukana ipapo, ndakati ndadzoka kumusha ndikabva ndatora midzi iya yandainge ndakapiwa ndikabva ndazoiomesa. Even though ndainge ndichigara nayo mumba midzi iyi, but zvaingova zvivindi. Ndakameka sure kuti panguva yacho iyoyo pandainge ndichiomesa mishonga iyi, he was not around because mishonga iyi yaitonhuwa kuita kunge tsvina chaiyo. Then yakazoti yaoma ndikabva ndatanga kuikacha-kacha, then ndokubva ndazoitora mishonga iya ndakazomirira apo pandainge ndiri kumaperiods. Ndakazoti ndiri kumaperiods ndikabva ndatenga drink rangu, ndakatenga riri rePepsi, ndakatanga ndarinwa zvishoma, then ndokubva ndazoriisa pasikarudzi yangu, ndikabva ndaita kuti ropa ringe richinopindamo mudrinki muya. Ndakati ndapedza kudaro ndikakuchukudza ndichitaura zvose izvo zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika pakati pangu naye. Zvekare ndakabva ndazoisa tsono, asi tsono iyi ndakazoiburitsa panguva iyo paainge andiudza kuti ainge achidriva achibva kubasa. But midzi iya yandainge ndakakacha-kacha ndo imwe yacho yandakazosiya irimo. Vakati vasvika paya ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndiri kunguva yangu zvangu, but ndainge ndichitovanzwa zvekutodaro ende tainge tichingogara tichingozviita hedu kuita bonde ndiri kunguva yangu yekumaperiods. Taishandisa butiro panguva iyoyo. Saka ndakabva ndazovaudza kuti mune rimwe gurupu remaladies randainge ndiri, ndainge ndakaudzwa kuti kana ukamixa iro drinki rePepsi uye zvekare nemimwe midzi, ndakavanyepera kuti yainge iri midzi yemupichisi yandainge ndakacha-kacha, izvo zvaizokonzeresa kuti unge uchizova nesimba rakanyanyisisa panguva iya yekunosika bonde. So akabva atofara munhu paya, ndokubva ati kachu akabva anwa chibhodhoro chiya. Ndakabva ndazochitora, ndakanzi chibhodhoro ichi ndaifanira kuti sekunge ndachirasa, asi chaizofanira kuti chinge chizorara chiri pasi pemubhedha. So ndakaita kunge sekunge ndabuda panze, but pandakadzoka ndakabva ndangochidzosera mumba chibhodhoro chiya. Then nguva yekurara yakazoti yakwana, ndakabva ndangofamba zvangu ndichita sekunge ndiri kungoita tumabasa twangu, ndokubva ndazotora chibhodhoro chiya ndikabva ndanochiisa pasi pemubhedha. Ndakati ndadaro mukoma ndikabva ndazorarawo naye, but akangorara usiku hwese achingogomera. Ndaimubvunza achiti ndirikunzwa sekunge pane munhu ari kundibaya-baya mumakumbo mangu umu nemumaoko mangu umu netsono. Ndakati zvimwe kuda ndokushanda kwacho kwainge kuchiita mushonga wacho. So akabva azodzokera kumba. Akati adzokera kumba akabva
azondifonera achindiudza kuti ainge arwara, iniwo kuti ndinge ndichienda kunomuona zvainge zvisingaiti. The next thing ndakazofonderwa nomumwe muzukuru wacho uyo ainge achiziva about me, akanditi sekuru havasi kunzwa zvakanaka, saka sekuru tatoenda navo kumusha. Mukoma handina kana kuzombomuona murume uyu zvekare. Muzukuru akazodzoka zvake after sekuru vacho vashaika vabva mukunovaviga, ndokubva azondiudza kuti murume uyu wandainge ndichidanana naye ainge akashaika, but hanzi achizonosvika pakunofa, hanzi akazvimba mumaoko uye zvekare nemumakumbo umu. Ndakazodzokera kune vaya vainge vakandibatsira, vakabva vanditi maybe ndainge ndakaita overdose. Apa vainge vasina kumbondipa chipimo, ndakarwadziwa mukoma Nashi, but ndakabva ndatya kuti ndinge ndichiituka n'anga yacho iyoyo nekuda kwekuti ndainge ndatoona kuti ndainge ndiine pamuviri. Plus iyo yakatondiudza kutoti une pamuviri iwe, ndauti ndinge ndichikusimbisa. Saka ndakabva ndazosimbisirwa nhumbu yangu iya, zonosvika ndichizonobetserwa mwana wangu. Nanhasi uno ndinoti kana ndakamutarisa mwana wangu ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadziwa nekuda kweizvo zvandakaita. Ndainge ndichingoti ndikuda kumupa mupfukira murume uyu, but kwainge kusiri kutoziva kutoti ndainge ndava kutouraya munhu. Even friend yangu inogara ichingondibvunza kuti asi iwe uchimbondiudza, hauna here zvimwe zvawakaita, hausiriwe here wakakonzeresa kuti murume uyauya ange achizofa? But I am very defensive. I think kuti ndo zvinoita kuti ange achizosuspecta kuti maybe there is something that I did, because handitombodi kana kumbonzwa panotaurwa zita rake murume uyu wandakambodanana naye. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri makanika, saka mabusinesses edu awa like awandirwa umwe noumwe mazuva ano ava kungoitawo zvezvimagaraji izvo zvezvekugadzira motikari, saka zvawandirwa. Saka ndakabva ndazoenda pane rimwe zowe ndichida kubatsirwawo kuitira kutiwo mabasa angu. Chiri kundinetsa manje ndechekuti madzibaba ava like pose munamato uyu paunopera ndinofanira kuti ndinge ndichivapa mari. Vanoti minamato yacho vanoenda kunoitora kuMozambique. Zvino ndava kutya kuti kana kuri kuzonzi madzibaba ava vanondibatsira, zuva iro rekuti vanozoti havakwanisi kuenda kuMozambique, chii chichazoitika kwandiri? First of all, madzibaba ava vakandipa mafuta eLucky awo andakashandisa for 1 good month. Mushure mekunge ndashandisa mafuta aya eLucky akati apera, ndopa vakabva vazoti vainge vachida kundipa mvura iyo yandinofanira kuti ndinge ndichizoshandisa pagaraji rangu. Saka each and every time vanondipa 5 liters. 5 liters iyo yemvura inoti kana yapera then ndinoenda ndonovapa mari, uye zvekare vanoti vane vamwe vanhu avo vanovapa mari. Saka kana mari yavo vaona kuti inenge ichikwana kuti vange vachienda kuMozambique, vanobva vazoenda kuya vobva vazonotora mvura. Vanongonotorawo 5 liters, but ivo vanoti vanozomixa mvura iyoyo yobva yazowanda. So mukoma Nashi, madzibaba ava ndogara ndichingovapa mari. Saka mvura iyi awa ndo mashandisiro acho andinoiita. Mvura iyi ndinoti kana ndiine customer inenge yauya nemotikari pagaraji pangu, then ndisati ndatanga kuigadzira motikari iyoyo, ndinobva ndatora chigubhu changu chinenge chiine mvura, ndobva ndaisa mvura yaya mukapu, ndobva ndamwaya. Ndinowanzokumwaya painjini, ndinowanzokumwaya injini yemotikari iyoyo nemunamato. Then kana ndapedza hangu, kana ndichida vakanditi kana uchida ndopaunozongofambako uchizongomwaya mvura iyaiya mumavhiri emotikari. Ndakavabvunza kuti izvi ndinenge ndichizviitirei, vakabva vanditi izvi zvinoitirwa kuti kunyange munhu uyu akazonzi aenda kupi, motikari yake ikafa nyangwe ikagadzirwa neumwe makanika, motikari iyoyo haimbofi yakanaka unless yazobatwa newe iwewe kungonoisa maoko ako pairi, motikari inobva yatomuka. Ende zvichokwadi ndo zvinoitika. Kune vamwe vanhu vanozotondifonera vari kana kunana Bait Bridge vachitoti muri kufanira kutoti munge mushuya kunoku, because motikari tambozama kuti tinge tichiigadzirisa but iri kuramba apa takastaka. Ndozotopiwa mari dzemafuel dzekuti ndinge ndichibva kuno kuHarare ndichitoenda kunana Bait Bridge. Mukoma ndo mararamiro acho awo andiri kuita. Pari kungondityisa ndepekuti munamato uyo kwandiri kupiwa wacho unonzi unofanira kutoti unge uchienda kunogadzirwa woitwa renewed kuMozambique.
ko kana madzibaba ava vakazomuka vakafa toti vachienda kuMozambique kudaro obva vaita accident, zvino chii chichazoitika kwandiri? Hapazotangi kuitika mashiripiti here pagaraji pangu? Kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu hanzi hapazoitiki here mashiripiti pagaraji kana kuri kunzi ndikatadza kuzowana munamato uyu. It is an obvious case mukoma, dai makwanisa kuzvigadzirisa madzibaba ava vasati vafa, mutovaudza kuti madzibaba ndinokutendai henyu neminamato yenyu, but minamato yenyu iyi inopota ichinzi inoenda kunoitwa renewed ichisimbisiwa kuMozambique, mangwana ndinoona sekunge zvinokwanisa kuzondinetsa kana kuzotambudza vana vangu kana vachida kuripwa vokuudzai. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma nacho inini ndinoda kureurura kuti ndakakonzeresa kuti muvakidzani wangu ange achizosvika pakubirwa motikari yake. Saka muvakidzani wangu uyu mukoma, mazuva ekutanga paakati kotati taunganidza mari, then kana taunganidza kamari tobva tazotenga kamotikari, tobva tazokaisa kamotikari ikako paUber. Ndakabva ndaona sekunge muvesi uyu ainge asitomborina kana plan. Kana namadhamu takatovaseka tichitoti vanhu ava vanofungidzira kuti mushure mekunge watenga toti motikari ye70,000 then each and every month zvichinzi iyo Uber yacho inokwanisa kukuwinzira maybe 6,000. Zvino kuzoona wazobata 70,000 yakwanisa kuzodzosa mari iyoyo makore mangani, ndokubva tatoseka zvedu namadhamu even kamari tainge tiinako. Saka kamari kaya katainge tiinako mukoma, takabva tazongosarudza kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichipedzisa kuvaka kumusha, ndokubva tazopedzisa kuvaka paya. Then uyu mufesi uyu nemudzimai wake vakabva vazotenga motikari yavo vakabva vazoiisa paUber. Zvino patakaona kuti vainge voita mari, most of the times tainge tava kungogara tichingovakumbirawo mari, saka takabva tazotanga kuvavenga, but izvi ndakazozviita hangu in secret. Saka kunoku kusosha kwatiri mukoma nashe kune vakomana vakawanda vanoita izvozvo zvekutorera vanhu motikari. Ndakabva ndazotaura neumwe wacho, plus iye anotowirirana nevanhu vemaTaxi Association. Mufesi uyu akazopa umwe mufesi uyo ainge ava kumudhiraivhira motikari iyoyo like the Uber driver. Motikari iyi mukomana nanhasi haitombozivikanwi kuti iri kupi. Vakachema kani, especially semukadzi wacho akachema achiti mari yedu yatakashandisa pakutenga motikari iyi nanhasi uno haisati yadzoka. Saka ndo zvandakaita izvo mukoma nashe, ndakangonzwawo hutsinye ndikamuitira hutsinye mufesi uyu nekuti ndainge ndakatadzawo kuita the same investment ndichifungidzira kuti zvaainge achida kuita zvainge zvakadhakwa. Mushure mekunge ndakaona kuti zvainge zvomufambira, ndikabva ndatanga kumugodokera. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu strange things indeed they do happen in this world. Shuwa kunosvika pakunorongera munhu matsotsi nevanhu veTaxi Association kuti atorerwe motikari yake. Zvimwe kuda motikari iyoyo yakatongonotorwa ikatongonopiswa somewhere else, because handi ndo zvinoita vanhu vemaTaxi Association vakaziva kuti motikari iyi ndiye Uber kana kuri kunzi ikapatrola mumaterritories avo. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 49 years ekuberekwa. Mukoma nacho ndikuda kureurura izvo zvandakaita. I don't remember kuti rainge riri gore ripi, but I think kuti kuma 2004 ikoko ndainge ndine umwe mwana uyo ainge ari wemurume wangu, my stepson. Saka pane pamwe apo pandakabuda ndichienda kunohodha, zvino ndakazoti ndadzoka mwana uyu ainge aine musikanzwa. Ndainge ndakamuudza kuti kana akasvika ndisipo pamba aifanira kuti
ainge achizodya chikafu chakati nechakati nechakati. Kana iri sepoloni yainge iri yekuti vange vachizoenda nayo kuchikoro mumalunch box avo. Zvino ndakabva ndazomusvikira paya ainge akagadzika poloni uye zvekare achinwa zvake mazowe. Ndakati ndichinotora mazowe aya ndichinotesta kudai, ndikabva ndanzwa kuti yainge iri nhapi tapi. Apa pamba tainge tiri pakusevha mari. Ndakabva ndati wakangwara iwe. Ndokubva ndazodzika naye ndichienda naye kuBoy Sky. Saka yange iri nguva yemaavocado. Ndikabva ndamuti ange achikwira mumuti, akabva azokwira mumuti muya akati akwira muti kudaro, ndikabva ndamuti ange achitema maavocado ake maviri. Ndokubva aburuka. Ndikabva ndati ngatidzokerei kumba. Takabva tadzokera kumain house. Ndikabva ndamuti ndainge ndichida kuti maavocado iwawo ange achimadya ari mambishi. Mwana akabva atanga kuchema, akangodya ndikangoti almost half yeavocado rainge richiri mbishi. Akati apedza kudya half yeavocado ndokubva hana yangu yazotanga kurova, because mwana uyu akangodonha pasi ndokubva achitanga kurutsa. Kana maziso ake awa ainge ava kutyisa kana kubwaira ainge ava kusabwaira, aingorutsa mukomanashi akangorara pasi kudaro. Kudzamara zvimwe zvacho zvakutoita zvekutobuda nemumhino. Ndakaridza mhere, then vamwe vakabva vazouya ndokubva tazomhanya nemwana tikaenda naye kuParerenyatwa. Iniwo pandakabvunzwa kuti chichainge chaitika, ndakangoti mwana ainge akaenda ega akanotora maavocado ndisingazvioni, akabva atanga kudya maavocado aya mambishi. Kana vari semaroja vakandiona ndichiita zvinhu izvi, ndakabva ndavaudza kuti kana vaizotaura vachizonoudza murume wangu ndainge ndichazovadzinga pamba pangu, uye zvekare ndikati kana vainge vachazonyarara ndainge ndichazoita kuti vange vachizogara pamba apa rent free for 2 months, but ndikavaudza kuti muchazondipa mahafu kuitirawo kuti ndinge ndichizovharawo murume. Saka ndo zvandakaita izvi mukomanashi. Nanhasi mwoyo wangu ndinoti kana ndakamutarisa mwana uyu ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza kuti kodai akafa ndikadai ndakaita sei. Hei vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava. Hei zvakangoma hazvo vedu we, pakaipa.